muri eZimbabwe ndofunga muri kuona ndakabata muriwo panapa. Ndinotaura kuti vana sekuru vangu vaira moyo mune dzungu. Aiwa nhasi pfudze hapana dzungu ndanzi Christmas box. Saka aiwa ndinotenda vaira moyo mamirirwa. Asi kana muriko futi vamwe aiwa kamusade kuramba muchingohwanda maChristmas box ngaachiuya ndakavhura. Vana sekuru vangu vese vaira moyo. Thank you. Torai action. Tokuripisa. Tinokukwazisai muri eZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tisati tatanga chirongwa chedu chezuva ranhasi, regai nditi ndakashamisika zvikuru patakakupai chitungwiza Harmony Singers. Chokwadi program kusvikira kupera tine vanhu 20 chete. Kwenyu kusada kufarira mimhanzi here yemakwaya inga ndo yamakakura muchiimba wani vazhinji. Chii chakakupai kuvapira gotsi zvakadaro? Tinokukwazisai muri eZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yesadza kuChivu, Mashonaland East Province, uko kwakaitikawo chiitiko chinosuwisa, chiitiko chemwanakomana akazvisungirira mushure mekunge anetsana nemudzimai. Ndofunga pari zvino mufananidzo yamuri kuona ndo pamusha paigara mushakabvu. Uyezve patasvikapo isusu tawana varidzi vemusha vasipo vachinzi vari kwasadza patownship. Ndo saka makuona zvakare tichitaura tiri muno muchitoro kutotsvaga nzvimbo isina ruzha. Mungazoti kosei vanhu vari kukurukura vasiri pamusha. Musha watakuradzai mufananidzo wacho ndo pamba pemushakabvu. Naizvozvo regai katipe nguva ino kune varidzi vemusha tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo zvakazoita kuti mwanakomana ange achifunga kuzvipfuudza upenyu hwake. Zvakanaka sei kuti kana muine matambudziko unenge wasangana nawo uwanewo kashamwari yepadyo munge muchikurukura, usazofunga pfungwa dzekuzviuraya, ndo dzinofanira kuita pfungwa dzekupedzesera. Senguva dzese muri eZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ini nyaya yaPatrick yokuzosvikira kuti azvisunge. Patrick akanetsana nemukadzi wake, ndokubva ati kumukadzi ndinokubaya nebanga. Adaro ndokubva mukadzi akuti inini handingagari nemunhu anondibaya nebanga, anoda kundibaya nebanga, nekuti pamwe ndinogona kukotsirisa iwo ngomuka wondibaya nebanga. Saka ini zviri nani kuti tipesane, ini ndiinde zvangu kumusha kwangu. Zvabva izvozvo mukadzi waPatrick akarongedza
akamboenda kumusha kwake. Ndokubva anodzoka, ndokubva auya nababa vake nehanzvadzi yacho. Ndokubva tataura nhau izve zvakare, zvikanzi nababa vacho, iwewe hauna chaunondipa kubva ndichiuya pano panyaya dzako idzi, ndinongobva ndisina chandiinacho. Patrick, ndobva tataura naPatrick tikati inzwa kamashoko ari kutaurwa naatezvara vako. Patrick akati kwete mama, ndovapa mbudzi 2. Ndokubva taidzokera patakanga takagara tichitaura nyaya. Ndobva tanotaura kuna atezvara tikanzi ndinokupai mbudzi 2. Ndodzamu ndichakupai pano kana mapedza kutaura nemakuenda kumba kwenyu. Hanzvadzi yamai yemukadzi ndokubva yataura ichiti, imi mai ndiri kuda kuti mumbotipowo mukana timbotirita Patrick. Ini ndikati kumurova here? Zvikanzi ndikati kwete, hazvibviri kuti murove Patrick. Chamunonyamurovera chii? Alright, iye zvinezvi munongomuti bha woti zii. Yenyu nyaya iyi munozoisumudza here? Kana kuti mune makuzoona nyaya yamarova Patrick akabva anyararira zvachose. Ndokubva zvabva ipapo, ndokubva vati ivo baba hanzvadzi yacho yakabva yati hazvichaita, ngatingodiwo, ngatichingonyararai. Isu tongotora zvinhu zvedu zvemwana wedu toenda nazvo kumba. Zvino chakazondinetsa, vatora zvinhu, vakatora mbudzi dzafo, hanzi masaga 5 echibage, magumbeze. Patrick akasara asina kana chekufuga, achifuga machira ekuwaridza emwana. Zvinhu zvakatinetsa. Ende Patrick kuti azosvika mukuda kuzvisunga aingoti musoro. Hatina kuziva kuti musoro uyu ndowavakamurova here kana kuti vakamuita zvipa, hatisi kuziva. Asi Patrick akazvisunga nekuti hanzi aiti iye ini hanzi ini mwoyo wangu inini hausi kutombofila zvimwe zvese izvi. Ini ndakasvikapo kamwe ndichitsvaga Patrick, handina kumuwana. Patrick ndakazosangana naye paground apo, akanditi mama ndichauya kumba ndozokutaurirai zviri pamwoyo pangu. Patrick haana kuzouya. Ini kuzvisunga kwaPatrick kwakandinetsa pakuti chazvisungira chaizvo kurwadziwa here kana kuti akarohweswa, kana akarohwa musoro akaita mistake musoro. Ndo zvinhu zvandisiri kuziva. Saka tiri kuti isusu Patrick akaripiswa ndokubva arwadziwa nekuripa kwacho. Tingadaro ndofunga chakarwadza Patrick inhau yekuzoti ivo ndasiya pamwe, ivo havana kuzotora dziri mbudzi 2, vakatora dzafo. Ini ndini Farastin Tendai, baba wa Patrick Shakabvu. Ndoda kupa nhoroondo yokuti zvakauya sei zvakaitika pana Patrick. Patrick nomudzimai wake vanga vagere pamushapo zvakanakisa, asi vakavhiringana mukadzi nomurume. Mukadzi ndombva ati murume zvawakutaura izvo handichazvigona. Murume ombva ati ndakutokurova, ndosaenda kuuraya pano. Mukadzi ndombva atya izvo, ndombva anotaurira vabereki vake. Vabereki vake ndombva vanouya, baba vomwana nehanzvadzi dzake 2. Vauya, ini handina chandakaziva kana kuva nekuti pamusha paita vaenzi kana vanatezvara, handina chandakaziva. Ndombva vataurirana nemukowasha wavo zvakange zvaitika pakusaurirana nemwana wavo. Zvadaro baba kana kuti vanakomana vababa ava vakasvika kurova Patrick. Varova Patrick ndombva vamutorera mbudzi nehuku
iniwo kana runyaya zvadaro izvo vakabva vatina mbudzi dzavo nehuku dzavo vachibva vaenda ndokusiya vamurova ina handina kufara nazvo. Nobva vaenda tagara pati mazuva mairi matatu Patrick ari kungoshungidzika nekurwadziwa kwaakaitwa arwa naanati zvazodaro Patrick handizivi shungu dzakamuwira ndobva zvaramba zvichingomushungurudza kusvika adedza shamwari yake wainwa naye doro anova anoshanda pahospitari. Vari pamba vachinwa doro zvavo vese vakanwa doro ravo nobva vati takuenda kunorara tadhakwa nobva vanorara kudaro. Patrick akamuka haana kutomborara nobva aenda kunotsvaka tambo nobva angoenda pamuti nobva anozvitishwe uye akarara shamwari yake paakazomuka kuti Patrick ari kupi akamushaya ndokutanga kutsvaka muchivanzi kudedza akamushaya ndobva atoti chega nditeedze nzira yekuenda kwasadza pamwe Patrick aenda kutownship. Paakapinda munzira kuti ndochiinda kutownship ndichiteedza wanikwei akutoona Patrick akarembera pamuti. Apa mukadzi anga aripo here? Mukadzi akambaenda nababa wake naati zvavo vakabva vangotorana pakari pachibva vangoenda vese Patrick mbva asina ega. Saka paakaona Patrick akarembera zvakamushungurudza nobva anoudzwa next door kuti uyai muone zvaapana pamusha. Vanhu vachibva vatangawo kuzvinzwa. Iniwo kana kuzvinzwa kana runyaya totozozvinzwa zuva reira vanhu vatomhanya kumapurisa, mapurisa atonotorwa atouya vanhu vatoungana. Ini kwandinogarawo mamita marefu nepazvakaitika. Saka ndakazongowana Patrick atochekwa tambo yaanga akazvisunga nayo akutoiswa mubhokisi. Aiswa mubhokisi mapurisa akazongotora munin'ina wangu uyu ndokuchibvunza kuti zvambofamba sei zvaita sei ndobva arondedzerawo marondedzero akaita. Inini handina chandingati ndingataure zvakanyanya pamusoro pekuzvisunga kwake asi kuti ndakangorwadziwawo kuti mwana mweya wamuwira wabva kumudzimai wake kusawirirana naati zvara kwaakaita. Zvo zvandingati ndomhosva yandingatoona kuti ndo yakarwadza akazvisunga. Ko tichiongorora kumhuri kwenyu hakuna here mumwe akambozvisungira kana akafa rufu rusina tsarukano? Mumusha medu hamuna akamboita zvekuzvisunga kana akafa zvine tsarukano yatingati takakadzika. Hatisati tambosangana nedambudziko irori raakazviita mwana uyu. Saka mumusha imomo hamuchisina vakuru kunze kwangu ini naiye nevamwe vadiki. Nhoroono yese mumusha hamuna dambudziko rakadaro ende hatinambosangana nedambudziko remhando iyoyo. Saka mumusha dzinza hatina dambudziko iroro. Nekuti makuhwa anoti pane akambonetsana zvakare nemudzimai akarohwa nebhodhoro here musoro akaenda kuchipatara akanzi apora asi akazopedzisira afa zvakare mushure mekunetsana nemudzimai. Maine tichakubvunza munin'ina kuti ndiani pikirai. Baba vemukoma wake ndio vakanetsana nemudzimai asi makare takutozvikangana makare nekuti zvimwe zvinoka semweya iyoyi inoramba ichitenderera mukazvitarisa mamakangano asi akanetsa nemudzimai pana Patrick futi inhawo yekunetsani nemudzimai zvakare mukazvitarisa zvinenge zvine
zvine kalink connection. Uyezve tinonzwa zvakare nemakuhwa kuti Patrick akaedza kutora mumwe mudzimai kana kuti wemubhawa here paanga asara ega, ndobva atoona kuti nhengo yake haichashandi. Hamuna makambozvinzwa izvo? Handinambozvinzwa. Handina chandingapumere pana Patrick, handina. Saka imimi sekufunga kwenyu chii chakaizvo chakanyatsoita kuti afunge zvokuzviuraya? Pfungwa dzakangova pakusawirirana nomudzimai. Pakusawirirana kwavo nomudzimai, Patrick aidhakwa. Adhakwa kudaro izvo haazopindirana nomudzimai. Saka ndopandinofunga kuti akanga akadhakwa akatadza kuwirirana nomudzimai. Mudzimai anozopindirawo mashoko anomurwadza anozoshatirisa uyo adhakwa. Kusunga kwake ndinofungidzira kusawirirana pakati pake nomudzimai. Saka abva kudaro nemwana wavo akanomangara kwaatezvara akauya vakavhunzanisa mukuwasha kusvika vamurova kudaro izvo Patrick akasara achingorwadzwa nemarunda aya. Saka kufungisisa kwaPatrick kwakazoti zviri nani ndipfuudze, but Patrick ndinomushora kuti akatadza kunopira vamwe vake shoko rokuti vedu endawo mirwono zvakati. Angadi akataura neshamwari dzake kana nesu vana baba vake takachemawo naye tisina kumborasikirwa nezvaakaita izvi. Saka handina rufaro nezvakaitwa nemwana. Kana riri dambudziko rauya mumusha rinogarirwa pasi, rotaurwa, zvoonekwa, zvogadziriswa. Saka ndatenda hangu nazvo. Ko vana tezvara munoti kudii navo? Vana tezvara ndisati ndatombotaura navo, havana kuuya panhamo. Handisati ndatombotaura navo kana kutomboonana navo, handisati ndatombobatana maoko. Asi makasvitsa ini shoko rokuti kuno kwaitika rufu? Shoko rakasvika mukadzi wake namai vemwana vakafumouya makuseni vakawana vanhu chitaka kuchema, asi nekuda kwokuti ndo vakavapara mhosva vakatadza kuwirirana nevanhu kusvika vangoona kuti pano apa hatingapagari, zvingadai zvikazopinduka nobva vangodzokera. Saka vana tezvara vakazvinza kuti mukuwasha wavo akazvisunga, asi havana kuuya kuzochema, havana kuuya kuzobata maoko, havana kuuya kuzotinyaradzawo kuti marasikirwa nemwana. Varivo vakakonza dambudziko rokuti Patrick azvisunge. Ini ndini mukoma wemufi. Tezvara vakasvika kumusha uku vaine mwana wavo mukomana. Vasvika kumusha uku nemwana mukomana, takawana vakagara panze. Tezvara vasvika vakagara panze kudaro, ndipo vakati tendai ndauya pano mugere nemwana wangu. Zvamugere nemwana wangu hapana chamakandipa. Iye zvino ndakutoda vana ibvai kumarara, vana makanedzwani. Saka takatina mai guru mudzimai wamukoma wataionawo ipapo nemudzimai wangu. Tukanzi natezvara kana muida kumboita dare itai zvenyu. Vatasimuka patakatagara pai, vatapinda pavharanda vatagara. Ndikati kuna mai guru nemudzimai, mashoko akataurwa natezvara yaka rikutouraya kuti vari kuda pfuma. Zvadaro mufi akataura kuti pane mbudzi dziri pano, ingave pangu mbudzi. Mukadzi akambva apindura pakati akati iwe hauna mbudzi, mbudzi ndidzaPatson. Mai guru vakati aiwa, wangu mudzimai ndiye akati kwete, pana Patrick ndipo pana Patson. Vanozogadzirisana. Regai mbudzi dzitorwe nani.
nave zvaro. Tagara ini ndakanga ndichida kumhanyira kubhazi raibva Bulawayo nokuti kwaiva nepasuro yakanga iripo. Tikati nguva yapera ini ndakutya kuzopesana nebhazi, saka takuenda ndabva nemudzimai naye Patrick akutiperekedza ati baba vanhu ava vangobva kumusha kwavo vakaronga zvinhu izvi. Zvaita saizvozvo zvadarika tikanzi taidiwa pakopigwapo wamusi weMonday. Ndikasogara pashopu iri pamusoro apo panonzi paDiva. Iyamva uyo Patrick baba zvamakanzwa ziya izvi. Ndakasara ndikarohwa. Kati wakadzorerere mwanangu? Akati handina kudzorera. Ndikati wakaita zvakanaka. Uchinzwa ndichikubvunza mubvunzo iyi nyaya ndaida kuti tiite police case. Unodai wakadzorera vaingoti mairwa mungonzi find. Zvino waita hako zvakanaka. Saka zuva raitevera tine hanzvadzi inogara kuBulawayo yakabva yakati muti muri kuziva here kuti Patrick ari kurwara? Tikati handisi kuziva hanzava. Patrick kutaura tokutiita izvozvi zvakatorara akuti ndakarohwa. Tikati vanzwa kuti zvitonaka ndina Patrick kuhospitari. Tikati kumudzimai, iwe mudzimai chiita sei? Chitogadzirira tete mvura vageze tiende kuhospitari naPatrick. Vakitete nobva vageza chibva tapinda munzira kuya kuno kuhospitari. Taibva chipatara Patrick angotorana aimubatsira wacho. Unobva wapinda muprivate room unobva vanotaura varimo ati baba ukanyorerwa mishonga asi mishonga ubiwa $4. Mudzimai wangu akati iwe zvawati iwe uri kutengesa uku pa$4 iya iyi ndochongokupa $1 kuti mari ikwane huku $5. Novatangoitawo saizvozvo. Takazogara hedu novatambomufonera zuva raiteera Patrick nhasi unonzwa sei? Akati baba ndiunzwa hangu zvakanaka, ndinoda kutomboenda kwasadza ndinovhiya mombe wandovhiya mombe pana Mwanatsawo ndobva ndinowana zvinondibatsira. Tikati zvakanaka. Saka wamusi wechishanu nguva dzakuenda kwama6 ndopatanzwa kuti mudzimai anga aenda kuwedza wakarohwa munyina wake. Ngofoni yakuringa vati izvezvi mhanyai pamari yapera apo musiona Benford anokutaurirai Patrick azvisunga anokutaurirai pana Patrick. Ndichibva ndabva kumba ndakuuya kuno kumhiri kunogara Patrick atatovana vanhu vatoungana mota yemapurisa yapo. Mapurisa anobva vandibvunza zita rangu ndavataurira tikati mwana wemunin'ina wangu asunga wacho.
vakazotora mumwe watinoita mwana vakazouya naye kuti vachienda kunomisa mumochari. Ndizvo hangu zvandinoziva. Saka imi muchizonzwa zverufu rwemwana wenyu munofungidzwa chii chaizvo chakaita kuti afunge kuzvitora upenyu hwake? Ipapo ndakanzwa kurwadziwa, ndakangofunga kuti ndokusaka vamwe vanhu vachitaura paupenyu hwanestrustiwa, unotrasta kuti zvinhu zvikakuomera unowana kunoturira mashoko okudzikamisa kuitira kuti arege kuzorega kusvika pasina munhu akafanike zvaakazviita izvi. Ndinoitwa Washington, ndiri mwana wemushakabvu Patrick Tinai. Mhoni rangu haididi vanhu ava vaingobvira kudhara nakudhara vachingomboonedzana mai vomboenda vozonodzoka futi vouya vosikogarisana, vonetsana futi voenda vouya vosikogarisana. Saka ndongori tongori unhu hwavo. Saka apa zvazongoshaya kuti chii chakazongoitikawo, sevanhu vanga vagara vachingoita gemu yavo ivo. Saka apa pakazoshayawo akavadzora, akagarawo navo pasi vachionesana. Saka zvinhu zvaingoitikawo, vachingotorana vachingodai. Asi zvakaitwa nana sekuru wako unozviona zvakanaka here? Kana vaisimbogara vachinetsa tokoti ndo magariro avo, but zvakaziitwa nana sekuru vako unozviona zvakanaka here? Hazvina kunaka. Chokwadi ndechekuti Patrick hakuchisina, asi tochienda kumadzitezvara toziva kuti imimi wakwasha muri madzitezvarawo zvakare. Ndizvo here zvokuti munokwanisa kusvika pamba pemukwasha muchimurova, kurova mukwasha pamba pake motora zvamuri kuda, kuchiri kuripa here kana kuti ndiwo wega unenge watoita mutemo wauisa mumaoko ako? Ndonhau yatanga tiinayo mhuri yeZimbabwe, tonga itinzwe, munotiwo kudini nenhau yakadaro. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.